chiro wakaromba sekuru tashu vanona kubata kupisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinanganikomuna adasonokofunza ndepapi atimboshaikwa sekuru vanoisonongura akaromba nekuda kwesirivha sekuru vanozvisonongura rechidhoma vanoda kusarenda sekuru vanozvisonongura. Pamusoro ndofunga dzinga marinzwa rabva kuna tateguru kuzivana kwandakaita neumwe kwakaoma. ndofunga manzwa kuti mukatarisa pamavhidhiyo pane pamunondoona sekuru vakauya musango remudande. Ndine wamuri kuona pana painini ndine kutesta kwandakaita tateguru ava vari panapa. Tine mishonga yatakateya tichida kuona kuti sekuru ava vakasimba here. Ndofunga ndine panyuzi pandakabuda ndichibvunzwa zveshuwa sekuru vasvika pamba pangu inini ndakanosuma kuna chief nekuna headman ndobva ndanoridza hwamanda kwedu kudande tinoti mbembe tisekuru vauye mamba kwedza. ndobva ndataura ndikati atina tateguru vasvika munomu saka munoziva mukutaurika kuzhinji vanhu vakatayiwa toita sei. ndindakaenda kuna sabhuku ndikati sabhuku muno munhu amuri kufungira kuti muroyi anoziva mishonga ndiani. pane mudhara anonzi mukombe ubodzi ndokwatakaenda ikoko. ndikati sekuru mushonga wamuri kutipa uyu hauna njodzi here kwandiri mangwana zvika ndauna ndoita sei. sekuru ava ndine imba yandakavaisa mumba pangu ini yavairarana muchembera. ndakanzi panotanga kurira jongwe ndopandakanoteya mushonga iyoyo mubva tanovaisa pamba pasina munhu. zvisinei sekuru vaenda ipapo iri homwe zvatandichitarisira isusu hazvina kuitika. munhu akatanga kubatwa ipapo ndini. sekuru vakanditi nini chii chawaita. ndakashedza sabhuku ndikata sabhuku mbambaira dzatafukura dzedziva ridzive mubhedha vauya. zvisinei sekuru vakabata zvese. chakaitika ndechoti chokutanga pane muti paipaka mota gogwa pakaonekwa pakafa zizi. zizi iro ranga riri mudhara yebhozi akanga andiudza akati tasvikana akasimba muno mangwanano mukasimo. saka ndakashamisika itateya kudaro sekuru vari kutodedzera kumudzimai kuti ndipe mvura yekugeza. ndikati kumuroiwe sekuru havasi kugwina mwani chii chikuitika. but zvinhu zvese izvo zvakazonobatwa ikoko nzvimbo yandinobva inini sekuru vakatenderera muno muzimbabwe. mufunge imi muri panapa muri nani kudande kwakafa vanhu. ndotonzwa tsitsi ndikasvika panapa ndichiona vanhu vachiregererwa vachidii. kudande tine vanhu vakarasika vokuti ini ndaifunga kuti sekuru pavakabuda munzvimbo mavakasvika mumba pangu inini handaifunga kuti nanhasi ndichasvika ndine vana kosi pakataurika zvakawanda. akati akadaidza sekuru ari kufa. but zvazvinoita mai munoziziva ukatamba nemunhu ane mari unoita sei. unoita ko ukatamba natateguru taurisayo. ndakangochemawo kuti ko sekuru maakubvaka munhu mundosara ndakadaro here. zvamunondoona panapa ndakasimba. zvodai ndakafa ini mukabvunza mukadzi dai ndisiri pano kosi kwakatovhurwa bhuku rangu inini kuti akadaidza tateguru tasu ende varoyi vakabatwa sezvamanzwa ndomashandira sekuru hazvichinje haumanikidzwe. zvakafanana neni ndikanzi nasekuru ndowaitira wetira pakana ndadayira handina kumanikidzwa. saka kudande kwakafa vanhu. vamwe vacho vana sekuru vandaiomberera inini vakashayika munzvimbo. vana sekuru vandaiomberera inini vemunzvimbo vamwe vacho ndakarongerwa rwendo inini ndisina kuudzwa. handi munoziva kuti homwe kana mudzimu uchisvika pandiri inini homwe ine rwendo ndinofanira kudaidzwa kuzumba. sekuru votaura kuti ndiri kusunda homwe ndiri kuenda kwakati. asi inini ndakashamisika ndakangoita musi wandakaenda kuzumba nevamwe amai vanotsvaira ndikati ko ndoda kuridza mbembe ndoda kusangana nasekuru. zvikanzi sekuru vakaenda kumakonde
ndikati kusikuru wakaenda kumakondesi vasina kuudza ini kunei nondofana kuziva kufamba kunoita munhu anopoterwa. So handina kuda kuzvishambadza, ndakazviziva because sekuru vachishanda 2 days basa ravo rakanga rashambadzika kusvika muzambia nokumhiri kwaZambezi. Saka wakabva waziva kuti because sekuru vaingodaidza nezita kuti ndanodaidza nhengi, ndanodaidza nhengi, vanhu vachibvuma vachibatwa vachichekwa nyoro vachidii. Saka mimi mutori nerombo rakanaka kuti munouya muchipakadze motokari muchipinda pano muchitirwa matare chii kwedu ku vanhu vanenge vakati jekerere, mapurisa ekwamamba vachinyora vanhu vese vari kubatwa. Ndina urombo nasabhuku wadaidzwa panapa kuri kwedu kudande isusu foni dai dzatoenda mukadzi atobvunzwa tipe chisimbi chaunopfeka chechi muzviti vakutoudzwa. So ndoda kutenda sekuru nezvavaita basa ravakabata munzvimbo mangu nini ndaasingatarisiri kuti sekuru vachandiyeuka. Ndingati hakusi kundiyeuka nemota chete, ndoda ndizvipupure panapa. Vasati vandiudza nyaya yemota vakanditumira mari inoita 300 mufoni. Ndingati zvizhinji ndo vanondibatsira kana vamwe vashandi vavo panapa vaitoshamisika. Ndainzwa vangu vachiita kateketeke vachibvunza kuti murume uyu anoita nezvei, ndiani, asi ndaasingazvipinduri. Sekuru ava takabva kure vanoziva nhoro ndemusha kwangu zvekuti izvozvi nhasi kana ndikada kuti nditaure natateguru panapa ini ndiri makumbiro andoita ndogona kuuya panapa ndouchira panhego apa ndoti no sekuru ndakuda kuti musunde homwe tiende kudande. Matara anogona kumira ndovadzosera kudande, but nezvandaona panapa matambudziko enyu akakura ndakuvasiya maita basa. Yeah, endao hapa ni pamwe panakana kwa mundu kana akapaswa imba anopaswa ufuna poto na mgoti kuti akabike. So uyu anenda kunoona secretary seru apiwe $200 ya mafuta kazari kusvika muhuro kachimanya kachiburuka kuenda kudani. Mapururu dzazura sekuru. Ani vakanzwa kuti akanotsvaga nsonga kuti akona kutaswa chanogona ndokubateya nini achisvika tanzwa oda akafa. Chabwino